Hoyo guys, hoyo tawa ni nyaya yakanaka boys. Sezvamuri kuona zvakadai zviro zvakawanda mawandira zvakaita kudai seizvi. Apa zvakaitika apa takatanga chinhu from start, from beat making, then mukomana achibva apinda mukati. So ndo madhiri akaitika apa. So ngoma rakashandwa boys, ngoma rakashandwa from start kuti do munhu achipinda vocals teigadzira beat one time. So farira zvinhu zvakadai ngezvi boys, mazuva kune copyright because munokuwara copyrights boys. So farira kugadzirwa beat rako then obva wapinda mapindiro akaita seaya. Hongu zvinodhura but unofanira kugadzirwa beat rako inge zvinopinde kunakidza, zvinopinde kulinga, hapana chinoposha, hapana chinodai chinokaba. Why? Because unenge wakagadzirwa chinhu chako pachako, wakanyorwa mukati mwacho, machunu achiiswa uchimbo, machunu techiisa ino uchimbo. Yeah, ndokuti zvinhu zvinakidze ngosiyana nekunonga zvimabhitsi zvamunononga. Uchigadzira ngoma dzemhando unogadzirwa from start beat rako obva wasoterwa dhiri. Zvotoita zvidhuri maningi asi ndozvo zvakanaka, zvinodadisa. Unenge wakaimba chinhu chako chakanaka because ukada kuzobata zoposta mabhita tokubamura ngecopyright hauna zvaunokwanisa kuti uite. Saka dakarira kugadzirwa chiro chako zvakadai ngeizvi, tokugadzirira musambo weshe tokugadzirira, kana togadzirwa sungura tokugadzirira, afro ndo ramutozwa tokugadzira. Saka dakarira chiro chako chakanaka ugadzirwa like izvi, then ngoma dzotodhuka. Ndofunga sezvamuri kuona, muri kuona takavhura vocal tombovhurira pataigadzira mabhitsi machuna ake mukomana tichiisa mukati. Ndo zvakanaka izvi, chiro chodhubuka kudai, chonakidze kudai. Saka nakirwai ngengoma coming soon, ruri kuuya manje ngoma hoyo Layan producer, Layan production. Yeah man, thank you for watching. Ndofunga wangu wakafa kutara, moyo wausia mpara, wandireka inini nehara, kumba kwenye muri kutofara, haribu wanagamba mwanyanga yasi